yataitevera mumazuva maviri matatu apfuura seSly Media TV iyo yakaitika kunyangwanga farm kushamva yaivhoni Masara anova mukadzi wavo vamakanza Nyakasoka. Mapurisa ekuMash Central vanodayira kuti vakawana mutumbi wemunhukadzi angangova aine 52 years uri pamusoro pemvura muMazowe River. Mutumbi uyu unonzi wakanga wadyiwa maoko pamwechete nedumbu nemakarwe. Mapurisa vakazobatawo mhuri yekwanyakasoka kuti iuye izoona mutumbi uyu, kuti zvimweni mutumbi uyu waizoona uri wehama yavo yavaitsvaga. Mhuri yekwanyakasoka yakauya ikacherechedza mutumbi uyu ikaona uri waivhoni Masara anova mukadzi wavamakanza Nyakasoka. Mapurisa vanoti vakazobvisa mutumbi uyu muMazowe River vakautakura vakanousiya kushamva mochari. Vana veZimbabwe ndisi takambotaura naye tadzoka zvekare. Mwana wewe wataitsvaga isusu vekuno kushamva. Zita rangu ndinonzi Wilton Nyakasoka. Ndakakura ndiri mwana mudiki ndichinzi Paymaster. Tinobva kwaMushowani uko kumadziva kumakuru wewe kujecha uko. Nhasi tiri kuno kumaPurasi. Mai guru vaye vandaitaura mudzimai wamukoma vataishaya kuti takavashaya parukova musi wa30 July. Nhasi tazovawana murwizi rumwe chete irworwo rweMazowe, asi vanga vadzika zasi zve 300 to 400 meters kusvika panoteukira mvura padhuze nebridge rekubva mushamba wadzanai tichienda kwaChakonda. Nhasi tawana mutumbi wavo wanga wakaflota pamusoro pemvura. Tavawana kudaro tazoripota kumapurisa, asi mapurisa vauya vazokwanisa kunyororwa. Iye zvinezvi tazofamba navo tavasiya mumochari yeshamva Rural Hospital. Zvakadaro tawana mutumbi wavo wakadyiwa nemakarwe. Zvomukati zvese panga pasina, zvidya zvavo zvese panga pasina. Saka izvozvo zvatisirisa zvikuru. Izvozvo zvatipa kusuwa zvikuru vana veZimbabwe. Nekuti kubva gore rakapera senhoroondo yandakambotsanangura tichivavarira kuti mai guru vedu vaite zvakanaka, tichitaurirana atezvara kuti uyai tionere pamwe chete, vachiti dzokai dzokai dzokai. Nhasi honai ndopazvazvosvika. Zvino hamene kuti vana veZimbabwe munotibatsira sei. Izvozvi taakuda kuti titume vachanoudza madzitezvara kuti mudzimai wedu tamuwana, asi mutumbi wake hausisina kukwana, asi tamuwana, tamuisa mumochari yeshamba Rural Hospital. Hamene kuti vachazvigamuchirawo here sezvo vakamboramba kugamuchira. Achiri mupenyu, achiri kufamba, asi tichivaudza nenyaya yeurwere. Takungokumbira vePasi nevematenga ari ndiye musiki, Mwari muzita raJesu kuti dai vapindira mweya wavo ugozorora murugare. Saka vana veZimbabwe ndo muchidimbu zvandingangotaura, nekuti inhau iri mumaoko memapurisa, inhau yakazikanwa kana kwaDA mushamba, inhau iri mumaoko mamambo Chief Bushu. Uyezve nhasi muri kuona tiri paSly Media takaedza kukumbira kuti tiwane rubatsiro. Saka ndo pazvazosvika. Ndinotenda vana veZimbabwe, ndinokumbira kuti dai Mwari nevePasi mweya wavo wainozorora zvakanaka. Nokutanga tine chisho chokuti amai guru vaita zvakanaka, zvino ndo kutonga kwazoita Mwari. Ndatenda hangu vana veZimbabwe. Isusu sevagarisani vemunzvimbo inoitirwa kurwadziwa chaizvo nechiitiko chakadai. Ndofunga pane svondo zvaitika nasingawaniki. Saka azoonekwawo nevanhu vanga vachifamba muroti akaflota pamusoro pemvura pabirija. Saka maonawo tazonge tauyawo kana. Ndikunzwa kuti rwizi urwu ndo rine mvura inoshandiswa munharaunda inoi. Chii chamunofunga kuti chingaitwe kugadzirisa kuti tisasangane nematambudziko fanika ratasangana naro nhasi? Ichokwadi. Rwizi urwu ndo rune mvura inoshandiswa nevanhu zvakasiyana siyana.
vamwe vanoishandisa kuwacha chaiko, vamwe vanoishandisa kunwa, especially ipo paarea ine yatiri hapana boho so far, saka vanhu vanotongonwa mvura iyoyo. Saka isusu sevatungamiriri tiri kurwisa nepatinogona kuti tiwane boho dzapanzvimbo ineyi nepamhira, tikawana at least 2 mabohos anogona kurifa vagarisani vedu avo, zvinotifambira zvakanaka, vanhu vasazoramba vachinwawo mvura yakanaka. Mashoko echenjedzo nekuti ndiri kunzwa kuti mvura iyi ndo inoshandiswa nenharaunda, asi zvakadaro mvura umu mune ngwena. Chii chingaitwa kuti vanhu nengwena vasasangane? Alright. Rwizi rwedu rwamazowe rine ngwena dzakawanda, saka isusu totokurudzira vagari vari pedyo nerwizi rwo kuti even pakuwacha chaiko ngavasawachira mumvura muna Mazowe. Ngwena dziri muna Mazowe dzakawandisa. Tinotombodaidza vepatsi vemfurudzi vanotombouya vachipfuura dzimwe dzinoataka vanhu vakawanda chaizvo muarea ineyi. Saka tinotokurudzira kuti vanhu vasasimbe vachinyanya kuwachira mumvura imomo. Zviri nani kuti vachere mvura murwizi voenda vonowachira kunze, kuitira kuti tsaona dzekubatwa nengwena dziite dzishoma. Saka